Ini Mwari vakanitira zvakanaka. Handimake munhu zvekudaro. Patogona munhu ndototaura. Ndinotondera umwe musi ndina Rev Muparinga. Ndakati mukomaka zvatauya tese musandinyudza tapidzwa dheki. Ndoziva kuti mune marevelations. Kuti munoita muchirova muchizoti pane mwanasikana akwira nemi ndege. Ndotozvitenda kuti Muparinga une revelation kundidarika. Ukangodaro chete Mwari vanokusimudza dera. Vana veIsraeri vakabuda kuIjipti, yes, but pane pavakatenderera pagomo reHorebhi kusvika Mwari akati vanhu vakatenderera nguva zhinji panambozi kutenderera hakusi kumira kufamba vanhu kusina kwamuri kuenda. Saka ndiri kodhimoni rekuti panenge pachitoshandwa chekushandira chinhu zvisikaoneka. Vaitenderera kusvika Mwari akati aiwa movement ndaiona but haina kwairi kuenda kai. Destination iCanaan. Uku kutenderera uku munokwani kuramba muchitenderera one place. Life inobodaro ufunge kuti zvaurikuita zvese izvi uchingori pa one place. Saka pakuda the hand of God that is invisible. Zvokuti wegonosvika pakuona kuti uyu atoo Mwari ndega ndakamuzitry but izvi Mwari. Kwanga unoudza mari unotagira utenga chinhu chakangokura urwere rwasimuka. Chego unozoriziva kuti handingarega maybe chifa kumana. Sei wakaipa wacho aitanga rutangira raramiro yaita ana Gideon. Kuti kune dhimoni rinouya mako kuti muchisakura. Rinokusakurisai. Munodyara musakura moiti wemukowa Amaleki ouya. Kune mweya inokusiya kuti unganidza mari yako wana mukana kuti zvichashanda mari. Saka unenge wakabvutirwa musoro wedemo. Ukasigwa ma-contracts, ma-connections and everything else. But chekunongedzera pama-contracts ese nema-connections ese hachipo. Zvinotokurwadza newe unosvika. Uyu onai Mwari wangu akabatiswa zvino. Chaanofanirwa kubata chaiko akachibvutirwa. Imba iyi akaitorerwa mufaro wakaenda akasara nekushushwa nekurohwa benzi. Mari anofanirwa kubata haibatike basa riripo ari kushanda achingoshandiswa. Mutsvene wakatendeka Mwari wenyasha. Ndakutaura ruoko rwenyu Jehovha. Ruoko rwenyu Jehovha. Ruoko rwenyu Jehovha. Rusina kupfupika. Ngarubate vana venyu manheru ano. Ngarubate mabasa avo. Ngarubate michato yavo. Ngarubate dzimba dzavo. Mutsvene ndinodeclare nyasha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every demonic power. Rakavuta marriage. Every Samchona kazhinji when people get dreams. Hapana anogona kurota Mwari. Hakuna akaona Mwari. But chinoitika ndechekuti sometimes unoita madreams, unorota a man of God, a woman of God, a prophet and evangelist. Unorota vanhu vaMwari vawakatenda ukagamuchira. Sometimes unogona kurota vachitaura newe. Chiri kuitika ndechekuti Mwari vada kuti vacreate. NdiMwari vanenge vachitaura newe. But vanoshandisa the face yemunhu waMwari wawakatenda kuti aite sekunge ndiye ari kutaura newe. Why? Nekuda kwekuti Mwari vada kuti vacreate a relationship yekuti ugone kudzidza kubva kune munhu wavo. Hausi kurota prophet kana warota prophet. Itsika yaMwari yekuti Bishop Eli pachechi kana Mwari vakuda kutaura naSamuel vanotora the voice raBishop Eli nekuda kwekuti varoda kucreate a respect kana kuti order. Our God is a God of order. Mwari wedu unoshanda neprotocol to an extend kurwadziwa, pain, inoita kuti munhu ati inini kana ndingaitira zvakati andirwadzisa. I'll seek revenge. In seeking revenge, vakanobata nyangwe nemishonga. Vakanobata zvavangasingafanira kubata. Unozwa muupenyu, unenge usiri muroyi. But ukaterera pain, my emotions are maure. You can end up wakutoita witchcraft in the name of revenge. Nokuti wakarwadziswa, wakagumburwa. Handisi kuramba
ndinozviziva zvinogumbura zvakawanda, zvinorwadza vanhu zvakawanda. But hepano pane vhangeri ranhasi nenyaya yandinayo. To let the Holy Spirit comfort you. To listen to the voice of the Holy Ghost. Nokuti semunhu ukarwadziswa une zvaunofunga, and the devil will take advantage yekukupa pfungwa dzisidzo because you are in pain. Nokuti kana uri in pain ukafunga revenge, to you can justify kuti aiwa ka ndinganzaro anditirawo zvakati, inini hangu handisi munhu anoita izvozvo, but I just want to revenge. For example, munhu anobirwa chinhu onzwa kuti kwakati kuna ninga anoita zvakati zvinhu zvako zvidzoke, kana kuti kuna ninga anoita zvakati kupengesa kana kurwadzisa munhu wacho. People can move into such witchcraft simply because they have been wounded. They are in pain. So kufunga kwavo, kufunga revenge, kwaita kuti the devil atore advantage. So pakuzviita munhu anonzwa kuti anozvijustify kuti nokuti akandibira akatondiuraya akandikuvadza, I need to revenge, I need to do something. Ngaanzwewo pain yacho. Ini Mwari akanditira zvakanaka. Handimake munhu zvekudaro. Patogona munhu ndototaura. Ndikutondera umwe musi ndina Rev Muparinga. Ndakati mukoma zvatauya tese musandinyudza tapitswa dheki. Ndoziva kuti mune marevelations. Kuti munoita muchirova muchizoti pane mwanasikana akwira nemindege. Ndotozvitenda kuti Muparinga une revelation kundidarika. Ukangodaro chete Mwari vanokusimudza.